Vakadzi, munondishora henyu, asi ndinenge ndichitoda kutokuvhurai madziso nekukuonesai pandinokuudzai kuti the cheapest thing you can get from a man is money. Chinhu chakachipa kumurume kuti ape kumunhukadzi imari. Nzwisisa woandastenda usati washora. Chinhu chisiri nyore kutora kana kuti kuwana kubva kumurume icommitment. Mari necommitment zvinosiyana papi? Regai nditsanangure. Munogona kunge muri mukomana nemusikana kana kuti uri small house yake. Ukaenzanisa life yaunenge uchirarama iwewe neinenge ichirarama mukadzi wake yamunoti main chiki yako, inogona kutonga iri nani kana kuti kutonga ari kukusponza stereki. Nokuti kana iri nyaya yekukurukisa musoro, anenge achikurukisa every week. Zvinoreva kuti pamwedzi ari kukurukisa ka4 uchichinjwa hairstyle ka4, asi mukadzi wake anogona kumurukisa ka1 pamwedzi. Kukuendesa out anenge achikuendesa out every weekend, asi kumukadzi wake kumeni chiki anogona kumuendesa ka1 paholiday. Vana vezvikoro vavhara ndo paanomboenda navo out, asi iwo anenge achikuendesa out kukutengera zvinhu, kukudini, anenge achikusponza zvese uchitonga wakatsvukira. Handitika pari kushanda mari kapa. Regai ndichikuudzai panoshanda chinhu chinonzi commitment. Manje iwo waita dambudziko, maybe mai vako vaita problem, womufonera the same murume iyeye, mai vangu vaita accident, vatori muhospital izvezvi, uchiona kuti anongokuti sorry, inga zvakaoma, kana anga aineka extra money kari muecocash, obva akutumira pedza, obva atokontinya nezvaanga achiita, kana anga achitofara kana anga achitogocha. And the bad part of it, anogona kutokanganwa kuti pane munhu ambomufonera achimuudza dambudziko raari, agotorara hope dzakanaka dzinodhonza. Asi same problem ikaitika kumukadzi wake, mukadzi wake aita dambudziko, mai baba vemukadzi kana hanzvadzi vaita dambudziko, anotosiya zvinhu zvaanga achiita otomhanya kunoatenda dambudziko iroro. Maproblems ako iwewe haatumi murume iyeye kuti atore kana kuti akumbire malive days kubasa. Maproblems ako iwewe haatumi murume iyeye kuti avhare shopu, avhare workshop kana anga ari self-employed. Maproblems ako anogona kusamutuma kuti atore overdraft kana kuti loan, anongokutumira zvichibva pane mari yanga yasara yanga ainayo. Asi maproblems emunhu waari committed to, anova real life, real wife yake, anogona kutomutuma kuti atengese maproperties, kutosvika pakutengesa motikari kuti agadzirise dambudziko iroro, paakushanda chinhu chinonzi commitment. Commitment inotuma murume kuti atenderere kwese, ozonzwa kuti aenda kun'anga, aenda kumaprofita, aenda kumagodobori, agotsvaga maspecialist, agotsvaga vana chipangamazano, agogara pasi nebhiro nebepa kuti veduwe, mukadzi wangu aita dambudziko rakadai, taedza zvese zvaramba, mari haisi kushanda, ndodii? Agoudzwa mazano, akabata bhiro nepepa. Hapashandi mari chete apa, paakushanda commitment yakumutuma kutsvaga kuenda nedzimwe nzvimbo dzaanga asikafungidziri kuti anosvika. Ndo panozoshanda chinhu chinonzi commitment. Manje inini muna 2002 ndichatanga kupinda basa paplatinum mine, ndisati ndakuita zvekapendri zvandakuita zvekuzvishandira ndega izvi. Ndakatomboda kuramba basa reunderground, ndichiti rinotyisa, ndichitotya kupinda pasi apa. Asi nekuda kwemaproblems andanga ndiinawo, mukadzi wangu achangobva kuzvara mwana wokutanga, paine macomplication, ungatsona kuti pari kudiwa housemaid apa, pari kudiwa helper, asi mari handina. I was forced kuti ndipinde underground pandaitya, panga paine mariski, nenyaya yekuti I was committed to my wife kuti ndimubatsire padambudziko raanga ari. That's why murume benzi akabata mari, chinhu chaanotanga kutsvaga vakadzi, otanga kulojera vakadzi 2, 3 or 4, nekuti ndo zvinhu zviri easy, ndo the easiest thing. Kana muchiri kuziva kavidhio kake kuti pane here mai isina murume, ndakavora nemari kunoku. Nekuti zviri very very easy for a man to spend pamukadzi kana angagara aine bhajeti racho. Asi kana paakuda commitment, ndo paanobva akubloka, otobloka nhamba dzako, osiyana newe, otsvaga mumwe. Kana wakuwanza maproblems anoda commitment, iye asiri committed to you, asi rent anga achikubhadharira, chikafu anga achikutengera, asi kana paakuda commitment, anokusiya otsvaga mumwe. Saka ukaona kushandisa mari
kuti umezhe mari nezvinhu zvaunoitirwa kuti magifts uchitengerwa, woshandisa zvinhu izvozvo mari iyoyo kuti umezhe rudo rwaunopuhwa, trust yemurume iyeye necommitment. Mudikani, unenge uri wrong. Ndini wako anokuda, hanzvadzi yako anokuudza chokwadi.